Hello and welcome to Sly Media TV, and I'm your host Lizzie, and this is your favorite show, Practical Religious Conversation. Chirongwa chatinokuigira ichi chatinotaura nevakuru vemachechi, mapastors, mabishops, maapostles kana maprofita nenganga chaidzo tinodzindaidza pachirongwa chino. Nhasi timbori naaniko, tine mukomana anonzi iye Tobias Mahonye. Auya kuzotitsanangurira nyaya yake yakaitika kuchechi kwaaimboshandira. Rega tinzwe kuti nyaya yake yakambofamba sei. Mukoma Tobias, tokutingamidza kuchirongwa. Tinotenda. Makadizve sister. Aiwa tiripo hedu. Tinotenda. Mungatitsanangurire mukoma Tobias kuti munogara kupi? Tinogara kuHeathcliff. Ndichigara paHeathcliff paZayoja muna First Street. Okay. Ndichenda paZayoja ndiri caretaker. Saka ana kutengera kushanda paZayoja ndakatanga kushandira mufundisi weZayoja anonzi Pastor Rugare. Ndakamushandira almost a year, but ana kana mboni pakana mari kubva ndichitanga kumushandira. Ndobva vanditransfer ndobva vandisa pachechi, ndobva ndakazoenda pachechi. Ndobva ndashanda pachechi, but mashandiro acho pakazoita murume akauya anonzi ike zvino Bishop Kapandura. Vakandishandisa vachitaura kuti nekufamba kwetime kana wakuda kuzoroora tinokwanisa kubvisira mari yekuti unoroora. Ndobva ndakashanda kubva 2017 mwezi wa6 March kusvikira ike zvino 2023. Muna March ndobva ndavaratidza musikana wandada kudi kunoroora. Ndobva vatonipa notice mwedzi woyo, wakangonipa mwedzi wa1 notice. Ndobva vatoti basa rapera, but mari yavakandipa right now mari yekuti chero ndikada ndinolodya kana kunongoroja 1 month hapasina mari. Saka zviri kundirwadza nekuti vakapandura chaivo havana mari yavakandipa, vakandishandisira mahara. Zviri kundirwadza zvinhu zvokuti chero ndikazvifunga kuti ndichienderera mberi kana nechechi chaiyo, ndifunga kuti ndingaenderera mberi nekupinda chichisa ichi, because inongori nefungo yekushandisana chete. Dai vakandisiya ndiri parinani, because ndinotenda kuti nezvavaindiita chinhu chinoona yondorwadza futi ndechekuti mashandisiro avaindiita vaindishandisa zvokuti handina chandichakwanisa kuti ndichiita izvi, because kana simba chacho rinonzwa kuti handisisina, because ndainoitira basa rokuvadzvarira loan kuna namatangi kana pano murume anzi matangi wanoira naye, takanodzvara loan ikoko vanovandipa kana mari. Ndobva ivo ndavaitira basa kumba kwako kwekwe nekumazowe, but havana kana mari yavakandipa until now, and havana chavanombotaura pamusoro pemari iyoyo. Saka zvino zviri kundirwadza zvokuti handina kwandokwanisa kunoripota kuti ndinoripotera ani kana kuti ani sezvo ari mukuru wechechi, but zvinhu zvinondibata kusvika pari zvino. Tidzoke kumashure, makanga mawirirana mari imwe muchitanga kushanda paSayoja? Ndichitanga kuvashandira havana kutaura kuti tinopa mari, vakangoti ndoda kubatsira pamari yekuroora. Saka zvinhu zvokuti ndingazvifunga izvi ndozozvitarisa kuti ndini panguva yacho ndangotangawo nekupusa. Dai ndisina mbuvhera ndabvuma zvinhu zvakadaro. Tidzoke kumashure, ndanzwa muchingotaura zvokuti maidyara loan. Ndiapi mamwe mabasa amaiita imimi? Ndaidyara loan nekutimba maseptic tank kumba kwavo. Ndaingoitira zvinhu zvakasiyana-siyana, because vaindishandisa basa iri rekutimba-timba, even kana mumagadheni kwavo ndaitimba kana mabhedhi emurivo kana kuti chichi zvangosiyana-siyana, asi ndaizonyanya kuwandira kuloni kumba kwavo. Mhuri yenyu imi muchiudza kuti kuchechi kwandakakurira kuye ndo mabatira vari kundiita, vakazvitora sei? Ini kwangwa nhano ndakaudza, because ndinoziva kuti havana zvavanokwanisa kuita pamberi pazvo, plus vangotora advantage yekuti handina hama dzedzidzo, handina hama handitorina hama muno muHarare. Saka vangotora advantage yekuti ndakangoya ndiri 1, saka vangoziva kuti hapana kwainomboenda nyaya yacho. Musikana wenyu wamaida kuroora uyu zvakuona kudai muchiri kuwirirana here kana kuti akatoona kuti munenge mukumuda kumutambisira nguva yake? Apa handisati ndatombomuudza. Akangomirira chete kuti muri kuuya nemari yekuroora? Handisati ndatombomuudza kuti ndizvo zvakaita. Date mamatoseta here kana kuti? Ndasati ndaseta date, asi nenyaya kuti ndaida kutanga ndanzwa kumunhu wacho anenge anomu zvakamira sei, but pastori nana Rugare. Makamboendesawo here nyaya iyi maybe kumapurisa kana kune vamwe vanoita zvemutemo kuti vanyatsoongorora nyaya iyi? Ini zvangu kuti ndiende kumapurisa pfungwa iyo handina kuifunga, plus ndinoziva kuti chero ngaenda kumapurisa nyaya china handibudi, because vanhu vave kuti
ndofunga ndozaija ndo vanhu vacho zvokuti kana ndikada notaura hapana vanomboenda ndingatonyora saka dzingori shungu dzokuti kutaura kwandaita kumhuri yeZimbabwe pamwewo ndingava munhu ane pfungwa dziri nani because zviri kundinetsa because mashandisiro avaindiita anondirwadza. Ndaitomboita kana 2 days isina kugeza nenyaya yekuti munguva dzandaibva kubasa zvaindirwadza kuti ndaibva kubasa musana wakurwadza ndosvika ndorara mangwana ndomukira futi ndotorwa ndoenda futi kubasa zvinondirwadza zvokuti ndikazvifunga ndinorwadziwa kunyange zvake ari mukuru wechechi but kuzvitaura kudai so kuri mhuri yeZimbabwe kutongozvipira kuti chero zvavanenge vazongofunga muupenyu hwangu vanokwanisa kuita because hapana muparadza upenyu hwemunhu unodarika pamuti munhu ndamushandira almost 5 years munhu ozokutadza kwakupa kana something zviri kundirwadza. Tanzwa muchitaura zvenotice timbodzoka mashure. Inotice yekuti chibva pano here utsvage kumwe kwekuenda mushure mengwe mawabvunza kuti mari yangu ndakuda kuroora here kana kuti zvizvo zvinyanyoitika. Ya mushure ndakabvunza kuti mari yangu vakanipa notice 1 month yekuti hapana pa tichadi achakwanisa kugara nemi saka tiri kupa notice 1 month. Kumashure uku maimbo wabvunza mari idzi here kana kuti munhu andisingabvunzi chero nanhazvo kuti chero ndikada kumubvunza hapana chinobuda hapatomborina chinobuda chinoita ndisamubvunza nenyaya yekuti vazhinji zvavo vanovaremekedza vachiti bishop but mabasa avo atinoziva ari padhuze wega unongochiona kuti apa handibudiriri. Nemabasa emunhu anenge achiita uchiona unongoona wega kuti handibudiriri because ukatarisa zvinhu zvake zvaainazvo zvanoshandiseke zvino zvaakatenga nemari yake zvishoma saka kuti uzoda kupindira futi ipapapa unenge utoziva kuti munhu wakamira sei. Ndanzwa muchitaura imi kuti tinenge tichiona mabasa vanenge vachiita. Tinoziva kuti kunzewo kune machechi akasiyana siyana, kune vatendi vari kuchema zvakare nevakuru vemachechi kuti vari kuita uori pakati nepakati. Imimi semunhu agara nabishop ava kwe5 years, ndezvipi zvamunoona kuti izvi hazvitiwe nemunhu waMwari zvavaita kwamuri kana kune vamwe vanhu kana vatenderi vemuchechi menyu? Ya vanhu vari kure vanoona kana kuti vasiri padhuze nawo vanofunga kuti munhu waMwari but ini nekutaura kwangu ine umwana ndihuoni pakati pavo. Hongu vanhu tine mistake yatinoita muupenyu kana kuti tine zvinhu zvatinoita zvinozodisturba chikristu chedu but zvandaiona zvinonyatsa kuita kuti ndinoti asi munhu waMwari mashandisiro avakandiita inini handina muromo nawo ende zvavanotaura vachitaura pamusoro pemunhu hazviti nemunamata. Ndezvipi zvavanonyatsotaura chaizvo zvamuchiri kuyeuka imimi zvavanotaura pamusoro pevamwe vanhu? Zvinosiyana pamusoro peupenyu hwemunhu iyezvizvi kubva kwandaita yapapa matauriro andienda kuitwa ndindienda kuti tose ndakatadzira munhu but vari ivo vakandishandisa kwemakore ese saka zvinhu zvokuti chero usipo notongozoti ndiwo munhu unenge uripo ndikochitaura. Hapana here tinoziva kuti kunomboitwa makonferensi kunombouya vamwe vakuru vemachechi vakapfuura bishop ivavo. Hakuna here wamakambokwanisa kutaura naye muchimuonesawo kuti ndo zviri kuita bishop izvo? Munhu anonzi bishop Kapandura kubva kustage yabaguti ndiye number 2 saka hakuna kumwe kwaunokwanisa kutaura munhu yaya ukabudirira kana tikati umboenda kwainomboenda hazviiti ndiwo ungatoudza kuti ndiwo wrong. Asi toti maona mukana imimi wekutaura nababa guti face to face munokwanisa here kunyatsovaudza zvakaitika chaizvo musina kuwanda? Inini vanhu vezaija ndisina moyo navo but kuri kunzi ndawana mukana wekutaura nababa guti ndoda kumbovabvunza mubvunzo wekuti Mwari wavanonamata Mwari worudzi handina manzwa mazhinji nawo because chinyanya ndirwadza ndikafunga mashandisiro akandiita hazvine Mwari mukati because ike zvino time yangu yaenda yekuti ndiwo munhu anozonzi ane chakati but hapasina amen. Kana Mwari ariko kana vachinamata Mwari chaiye handizivi because ivo vakapandura vagadzira future yevana vavo
but kusaidi kune misodzi yangu yekuti ndichichemawo but future vana vanenge vachigadzira nesimba rangu but handisi kuona zvichibuda. Kugara kwese kwamaita naakapandura 5 years idzi makambonzwa here mamwe macomplaints akafanana nenywa? Akawandisa averengeki, akawandisa. Tichitaurisa vanhu vaitombowadhiraivhira makombi handizivi. Vanhu vezaiji vachindiona vafunga kuti ini ndiri wrong but vamwe vangu vakabva kusure vakapandura ndivaverengi plus nyaya dzavo hadzitauriki. Yeah. Tinoziva kuti kune bato rinomiririra machurches, Zimbabwe councils of churches. Mukawana mukana imimi wekuenda ikoko kunotsanangura nyaya yenyu, mungakwanisa here kunyazodonongodza zvakaitwa nababa vakapandura kwamuri nekune vamwe vanhu vasiri kuwana voice rekutsanangura zvavakaitwa? Ndinokwanisa kutaura but ndisingazivi kuti vane danho ravanokwanisa kutora here pakati pazvo because kune vamwe vanhu vasingakwanisi kuuya panapa kuzotsanangura sematsananguro andiri kuita asi vachirwadziwa. Asi inini nemukana wandawana unoyu ndiri kurwadziwa because ndinoziva kuti hapasina chimwe chinhu ndichakwanisa kuti nditi ndinoona kuwana. Sai apa pandane target kuti gore rino ndoda noroora but hapasina. Even ndikatarisa mari anayo izvizvi hakuna kwandosvika. Saka kuri kwekuti ndawana mukana wokutaura ikoko ndinotaurawo zvepamwe pangu kana vane zvavanokwanisa vanogona kukwanisa kuita. Toti masangana nemusikana wenyu zvinhu zvamira zvakadai izvi, ndeapi mashoko amuchamuudza imini? Kuti ndichimuudza zvinge zvakunetsa but ndofunga kuti ndikatongoita semunhu atoshayiwa zvingatova nani kungotoramba ndakanyarara because zvinhu zvinotonyadzisa kuti nditaure pamberi pehama kuti ndaishandira munhu pandiroorere but inini semunhu anopinda chechi nekuona vakapandura ndaivaonawo semwe munhu anogona kundibatawo zviri nani but vakatora advantage yekuti handina hama inondimiririra chiro ini vakandiitira chii kana kuti chii, asi hazvina kunaka. Tanzwa muchitaura zvenotice imi maplans yenyu semunhu abuditswa pamba mukutaura kuti hamuna mari, muri kuona muchizopafambisa sei? Mukudzokera kumusha kwachivere kana kuti ipapo ndingakunyepera handitorina kana pfungwa izve kuti ndoita sei. Pfungwa izve kuti ndotangira papi kandotangira papi handitorina because kana ndikaonawo zvabuda ndinokwanisa kudzokera but zvakaoma. nyaya yekuroorerwa iyi muchitaura navo vakapandura musi wekutanga vachikuvimbisai, pane pamakasainirana pasi here kana mapepa amakapanana kuratidza kuti izvi ndo zvatawirirana? Hapana patakasainirana but semunhu andaitenda sekuti munhu waMwari kuti chataura chinokwanisa kuita saizvozvo zvinhu zvandaingotendawo ngoti munhu waMwari akwanisa kunyepa. Unoziva kuti kutaura chokwadi ndinoratidza nyaya dzakawanda panyaya idzi zvokuti handizivi kuti vanondiona vachanditora sei asi inini pachangu ndiri kurwadziwa. Ndaita kuti ndabva kunoshanda pamwe pacho ndaitora nenzara handina mari yandikapiwa vakapandura kusvika ike zvino. Vaiti chikonzero chii chekuti vasakupei chikafu? Handambokwanisa kutaura navo. Handitokwanisa kutaura navo chero izvezvi because amen. Tinoziva kuti vamwe vanenge vaine figa yekuti ndinofunga kuti pandichanorora kuchadiwa mari yakati. Imimi pamakataura navakapandura vaiti kuvimbisai kuti vacharora zvese here kana kuti vacharora hafu? Matauriro avaita ndeyekuti
vachapedza infact angati kupedza but vaitaura kuti ndichamira sezvo vatishandira but kutaura chokwadi anoziva kuti ndakanganisa ndo zvakaomba. Rubatsiro rwamuri kuda imimi nderwei? Inini ndinganyepa ndikataura nyaya yerubatsiro but kana paine zvakanokwanisa kurubatsira zvaanokwanisa kubatsira nazvo anokwanisa because mabatsiriro evanhu akasiyana siyana but kana paine munhu anokwanisawo nezvaanogona nepaanokwanisa kumira napo ndozvandikataura. Tambonzwa imimi tidzoka mashure zvishoma muchitsanangura kuti kune vamwe vakatoenda nezvikonzero zvakasiyana siyana mukati imimi ndimunenge muchinyatsoona unhu waBishop mukanyatsotitsanangurira here kuti vanhu ava ndezvipi zvikonzero zvaivaendesa? Okay, munhu uya kuti semadhiraivha ekombi mazhinji aita akavadhiraivhira kombi yavo musi wanenge vaida kupiwa mari madhiraivha vanonzwa kuti wakashotesa kuti vasapiwa mari ndo maitiro ezviita vaitomudza kuti wakashotesa wakandibira vakusungisa ndo vaiperera nyaya dzidzi dzaiperera mapurisa saka munhu waingozobva uriwo watonzi ndo watopiwa mhosva saka vanhu vazhinji vamwe vaingoenda vamwe vaitoenda vachisiya mari because vaitozoti hapana kwandinokwanisa kuripota yeiti ichibudirira. Pamunogara tingade kunyatsoziva kuti pano imba yechechi pachi indogara pachechi naBishop ndo pavanogara kuti vanogara kuSly Mugabe padhuze nechechi. Vanogara panzi paSly Mugabe. Saka madhiraivha panga paine madhiraivha nechi papa nemadhiraivha nevakomana futi vekugadheni vasikana vebasa titaure hakuna department rinosara. Toziva kuti imi makatozouya pamboya vamwe pakazoya vamwe muripo kuziva kwenyu mimi vanhu ava vane zvikonzero zvakasiyana siyana zvaivabvisa pamba vaBishop zvamaitoona nemasenyu zvimwe zvacho maizoita kunzwa ndeapi mamwe maproblems tichisiya madhiraivha avaisangana nawo vamwe vanhu vaishanda pamunogara? Maproblem emabviro evanhu vamwe vaizobva ipapo ndeyekuti mashandisirwo acho munhu anga asingagoni kupedza kana mwedzi aishanda ipapo because panoshandwa zvokushandwa zvezvino zvokuti handifungi kuti kana vanhu vakasungwa icho vanosvika panguva yakadaro because chimwe chaibvisa ipapo chikafu chacho chamunopiwa munopiwa chikafu kamwe chete ende chikafu chacho hachaisingaenderani nebasa ramuri kuita amino kuti vaambosvamisa sei. Machidya kamwe chete makuseni here nguvai? Kuma11 ka1 matichaisenderana nebasa rawaita chaive chikafu chakaita sei? Kuti usiri uchiita basa rataita ipapo rokuti pamwe because kazhinji kacho taikunoita basa rekuvaka tinawo saka kuti unzwa matii nemaslice 2 echingwa zvaisinganyatsi kuenderana nebasa rinenge uchiita. Imi mataura kuti manga muri kugarden uku maimbopinda here futi mukati? Ndokwavaitondida because vaitozoti ndokwandaiwanza vaindidara kuti ndaishanda saka vaindisa ikoko kugarden zvacho zvongoti kana kwangonziwa apasi hapana basa zvo zvongoti ungonatsonanda kugarden. Ndamonzwa muchiti mamukwanise kutonotaura navo Bishop Kapandura saka nyaya dzenyu dzemari idzi pane munhu ari pakati here aizonosvitsa shoko kana kuti? Hapana munhu ari pakati but ndo vega vaizvitaurira kunyange kuvanhu vekuchechi yacho vaikunozvitaura kupropeti kuti mukomana uyu anoda kuzokudai but inini izvizvi ndinomabvunza handinangu handina nyaya navo because ndinorwadziwa ndichikatovaona ndinotorwadziwa saka handitotanga nyaya navo. Notisi yakauya nani? Notisi vakatuma vanhu vakauya naye. Muchigamuchira timbodzoka mashure muchigamuchira pepa rakanyorwa kunzi tiri kukupa mwedzi 1 wekuti ubve makazvitambira sei?
ndakazvitambira nenyaya yekuti ndiri munhu angatoona kuti hapana because pandakavaudza nezvandanga kunzwa zvavo zvakutaurwa panyaya ndaonawo musikana saka ndakazoona zvavo zvakuitika unoona kuti hapana ndozvinhu zvakutongorongwa. Saka toti kune vanoda kukubatsirai ndanzwa muchitaura imi kuti hapana chamuri kusarudza iko zvino muri kuda zvese. Kune vanenge vari kunzwa vanenge vachida kubatsirai maybe toti mari since mati mapiwa notice hamusi kutoziva kuti muchaenda kupi. Ndezvipi zvimwe imimi zvamunonyatsoti izvi mukandibatsira neizvi ndinovimba mhuri yeZimbabwe ndinenge ndiri pari nani? Chandingada kubatsirwa nacho ndoziva kuti hakuna munhu anoda kuburitsa mari yake pasina chikonzero. But kana pane basa rokuti ndikwanisa kuita maybe ndingabatsirika nenzira iyoyo nekuti kuti ndikuudzei kuti izvizvi ndiri kuenda kupi ndingakunyeperai. Saka ndochikumbiro changu kumhuri yeZimbabwe. Basa kune vane dzimba vanoti kana mukoma ngavauye zvavo. Makasununguka? Ndakasununguka. Mungakwanise kusiya namba dzenyu kuti vanoda kukubatsirai vanowana pekukubatai napo? Okay, namba dzangu dzinoti 077 40 26623. Dziri paiko cash? Dziri kwese. Dzinobudisa zita rekuti chii? Dzinobudisa zita rekuti Tobias Mawonyi. Okay, tinokutendai mukoma Tobias nekuti udzawo zvakavanzika zvotanga tisingazivi. Tinotenda kana nemiwo matipa mukana wekutaura kumhuri yeZimbabwe. Mashoko enyu ekupedzisira imimi ndeyekuti chii? Toti takupai mukana wekuti panapa ndo pana bishop imi makagara apa. Mashoko enyu amunotanga kuvaudza. Mashoko angu inini kuna bishop ndongoti kana ari Mwari akutumai muupenyu hwangu ngavaitire nyasha. Zvizhinji zvandaida kuita muupenyu hwangu zvandakatadza nekuda kwavo nezvimbiso zvavo zvavaindipa. But kana ari Mwari kana asiriwo Mwari handizivi. Kana Mwari achigona kutonga metongera kadi wasi ndinganyepa ndigona kuziva kuti Mwari atonga sei, but zvinondirwadza. Mashoko enyu kune vana vesangano vanoona bishop vari Mwari chaivo kana kuti vaine vasina utsinye vari munhu waMwari, munoda kuti chii mimi kuvana vesangano? Ndinotonzwa urombo kuvanhu vese vari muZimbabwe vanotenda kuti vakapandura munhu waMwari. Ndinonzwa urombo kwazvo nezvinhu zvavanoita. Zvisiri izvozvo chete zvandataura, but ndinonzwa urombo kana vanhu vachitenda kuti vakapandura munhu waMwari zvinonipa urombo. Plus kana vanhu vachitenda kuti vakapandura mari apa munhu waMwari ameno handigoni kutonga kuti munhu waMwari, but mabasa ake akatotadza kudhara kuti hapana munhu waMwari nematauriro acho. Tinotenda. Okay. Tasvika kwekuguma kwechirongwa manzwa mukoma Tobias vachitsutsumwa zvikuru pamusoro paBishop Kapandura, mabatiro avaita, kutambudzwa kwese kunoitwa vamwe vashandi. Vataura ivo kuti vaishanda vari kuside rekuGarden Boy but vaizopedzisira vave kuita mabasa evasikana, ekubika, ekuita zvakasiyana siyana. Vachinge vavimbiswa kuti vachabatsirwa kuroora naBishop Kapandura, asi zvese izvi hazvina kuzoitika. Tichizosangana zvakare muzvimwe zvirongwa. It's a goodbye for now. Pane mukomana akauyawo kustudio kwedu akauya akatiudzawo nyaya yake achiti akakushandirai for 5 years. Hanzi hamuna kumubhadhara mari yake, makamushandisira mahara muchimuvimbisa kuti kana akuda kuzonoroora muchamuroorera. Saka akauya achitiwo havasi kundibhadhara mari yangu, apa vakandipa notice yekubva pachechi. Saka tatati unonzi ani wekupi, akashandira kupi kwacho? Anogara kuHeathcliff
kuchechi yenyu iri kuna First Street anonzi Tobias. Inini handisi responsible ikoko. Alright. Iye anga chitanzi akashanda kumba kwenyu futi. Ndofunga ari kunyepa aishanda pachechi akusi kumba kwangu. Plus kuchechi ikoko information yandinayo ndiyandakaudzwa nafinance chairman ndeyekuti aitora mahure achiuya nawo pachechi. Achitora mahure achiuya pachechi zviri against code of conduct yekuchechi. Alright. Zvava against code of conduct yekuchechi. Havatendere munhu anogara pachechi kutora mahure achiuya nawo. Chechi nzvimbo tsvene, zvaanoziva iye, that's number 1. Number 2, akuda kuti vamuregese, vakamupa 3 months notice zvekuti haana kubhadharwa inematsvuku. Zvimuzva dzinonzi nematsvuku. Ndidzo nematsvuku idzodzo. So I'm shocked kuti pakuti arifome nokukumbira ruregerero kuleadership iriko kuchechi ikoko iri kumuregesa basa mwedzi uno, yakamupa 3 months notice. On top of that, kuoffice ikoko mukaenda ane paaisainira kuti ari kupiwa mari yake every month. Alright. Because iye anga chitanzi ndakashanda futi kumba kwaBishop kapandura havana kunge vandipa mari yangu. Ngabve ari kunyepa ogoshanda kwandiri. Sani handangoipuleya Tobias akashanda pachechi. Saka ndakutotya kuti unotouya achinyepa nhema dzakadaro. Because taitrai kukubatai kubva nezuro, because akauya achitaura nyaya yake nezuro. Saka takati kuti tipublishe tisati tanzwa side renyu imimi zvinogona kuzoti netsei, because iye ndo zvaakauya achitaura. Saka takati tifone tivunza kwamuri imi, because iye anga chiti ndane 5 years ndichikushandirai. Mama akamupromisa imimi kuti kana wakuda kuzorora ndinonokurorera ndobvisawo zvimwewo. Ndomurorera iye achishanda kuchechi achipiwa mari pamwedzi. Mwana wangu ere ndini baba wake. Of course ngangoti atambudzika chete. Plus ina handipo ndiri kuNamibia. Alright. Kana ndikagona mukaita through mungatobata watinoti finance chairman ariko. Ndakatobva ikoko kuprovince yezvinozvi ndine makore 2.5 rinorare chitatu ndiri kubhindura. Iye ari pachechi. What they did, vakangondinifoma chete kuti mukomana anonzi Tobias uyatata tingamudzinge tisina kukuudzai. Mukomana uyu ari kunza mahure pachechi. Hure pachechi, indobva last conversation yangu naye ndakamuti komuti mwi akakupira chiko notisi zvikanzi vari kundiacuza kuti ndakaunza mahure pachechi. Ndikati vangangotaura vasina evidence here. Ndopa yakaperera ipapo. Ayobhadharwa zvokuti kana mukaipublisha muchanyara imimi nokuti muchanzi hamuna kutsvaga mafact finding. As a media, pamtemo pacho, if you hear one side, you should go to the office and seek clarity from responsible people. Ndosaka tatati tifonere imimi Bishop tisati tapublisha nyaya yacho, because takati hatingambonzwe one side rake. Saka takati rega titsvage Bishop vacho vari kutaura nezvavo tivavhunze tinzwe kuti nyaya yacho yakamira sei. Chiregai ndikubvunze munhu ari responsible kuoffice ikoko. Kana mukazondifonera after 10 minutes because ndiri kuNamibia kotingwa. Alright. Ndinodzoka ndofunga muna August. Alright. Asi ndogona kukupai nhamba dzafinance chairman, tokupai nhamba dzekuoffice ikoko because ndakabvako 2.5 years ago ndakushandira kubhindura.